Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Muprofita wedu wenyema Pachinjava Panganai by birth achinyomba baba Harare seCarlos Wingidi naMiracle Paul achiti ndo vanhu vanopfeka mafake, vanopfeka mazitye, vanopfeka mabhero, ivo vanopfeka anonzi original. Toda kuti muzvidzukure mega, asi vazukuru vambuya naenda vatarira zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Varipo vamwe vanhu vadedzera kuti imi pavava kutambira uko kunonyudza, ava vanonzi Miracle Paul vachakuita sei, vachakubvirisai, mirai muone. Handizivi guys, teerera munzwa zvachitarwa naPanganai. Amana butsa ndakapfeka. Butsa ndakapfeka inotenga cottage uchitungi. Alright, go butsa tsaneni. Ibutsa mabara. Mabara ambeka emzitwe. Yembere. Mabara are Wingidi. Carlos ndo team yacho yemabhero. Abana maprofeti yacho zvabana nana anonzana mama anengadara ne Chibret. ana Fred ndo anorwa chipe mukudiwa kapa 1 minute. Alright, wawa anro bero vane maprofeti mbero ana Miracle Paul avana na mkaundi mu Louis Vuitton kana mchichichi but is 11. Panganai anozviti iye anopfeka original, vamwe vese vari kupfeka mafeki, mabhero, mazitye. Teerai muzvinzwire mega, zvakaoma mufungire. I'm sure mazvinzwira mega from the horse's mouth. Panganai muprofita wedu wenhema, vazukuru vambuya naenda vadedzera kuti wakutambira kunonyudza. Iwewe ziva zvako zvokuita maskiti, because hapana zvimwe zvaunogona nekuita nekuita dzimwe ndimi dzako dzenhema. Vamwe vanhu vadedzera kuti ava vava kuti Miracle Paul ava vachakuonesa mahwani, unongovaziva vega kana vakuita basa ravo. Panganai atuka vanhu vakawanda vakasiyana siyana. Baba Harare vanga vari vekutanga na seCarlos, akabva kuna seCarlos akaenda kuna Wingidi. Ari kudedzera kuti vese ndeve mazitye, vese ndeve bhero. So guys, handizivi kuti munoti kudini. Hazvo ndachikumbira kuti mucommente down below mutiudzewo what do you think about this. Zviri kutaurwa namuprofita wedu Panganai, muprofita wedu wenhema, ndozvaataura achidedzera kuti aiwa, inini ndindega ndogona kupfeka zvakanaka, ndindopfeka mbatya dzakanaka maoriginal. Vamwe vese ava ngavagare pasi, havazive kupfeka, vanopfeka mabhero. Thank you so much guys, don't forget to subscribe to our channel. Ciao ciao.